Bachanza my relationships, no parallel my relationships. Akati akomeza. Chilo cho masa pele kwa mwezi. Keto tumungu chukupani. Sasa chilo cho masa saka tuita magnet test akona chuma relationships nyani ngamira simu wakodana naye aminya sokudele chidaro hizi. Saka imungu ngithi me free singu choka program. Saka same superstition. Slogan number 77. Hello? Boma di boss. Safe. Ko pan accident yaitika oka tine munhu atipa nhamba dzenyu achitanzi bhebhera accident ibhebherenyu. Saka munokwanisa kutaurawo zita raro. Tati pan accident yaitika, saka pa accident yaitika iyi pane munhu atipa nhamba achiti ndimi muridzi webhebhera accident. Bhebherenyu rataxi nhanzi ranga richibva kuchikoro radhimwa nemota richibva kuchikoro hamene kuleseni. Mheno tinokwanisa kuritaurira asi kuziva kuti tinonzi tatoti tikufonere kuti tiwanewo help. Trim road inobva kutowns. Handizoziva mheno kuti bhebhe rako chingotaura bhebhe rako rauri kuziva rachitooni kuti ndiri tikonfirm. Hamuna bhebhe here mna? Safe kana msina bhebhe.